yazoona kuti utsi chaiwo, utsi zvabodhi titori kuchivutsi. Kuno anoziva kuti utsi ndokwanditori, tori pavutsi kuchivutsi. Right, ndavuya kwamuri yemutemo anotema mutemo mapurisa. Mapurisa ndo ane basa guru. Mapurisa ano basa rinokutendai, tirikutenderai panyaya dzekuti neche tokutendai mapurisa, tokutendai imi nebasa renyu ramobata kutichengetedza. Matichengetedza futi ka munotichengetedza neve ZPCS. ZPCS ipapo panokunetsa unokawanda ipapo wesajera ZPS ka saka ipo kune ZPCS, Zimbabwe Prison Correction, Zimbabwe Prison chichi say correction service, ZPCS, Zimbabwe Prison Correction Service. I think ndizvozvo mondi correcta mu section coordination, mondi udza mu section content recreation content ameno muzasi momu ndo mamondi udza kuti panonzi pachi andika uyane une mai tizibaire. Saka nyaya iri pamba yakamira so mapurisa ane Zimbabwe correction ningi iwa ndataura imama, ndataura Zimbabwe Republic Police, Zimbabwe Republic of iyo police asi ine republic, inotori ne republic Zimbabwe samasakanda huni dzopera ndadziya inonzi Zimbabwe correction, inonzi Zimbabwe police, Zimbabwe Republic of Police, Zimbabwe Republic Police, anya of police, Zimbabwe Republic of Police ine Zimbabwe ine of aina Zimbabwe Republic Police. Alright, yakwana. Saka ndo vanhu vatoti toda kuvatenda nhasi, yakwana musanda mwati ndiri kuno kuchivudzi. Zvavudhi. Right, tiri kutaura kuti mapurisa nemo anobata vanhu ungava magadhi, unogona kubata nemagadhi ka foseti inenge itori polisi, nevamwewo semakambani emagadhi anogadha imupolisi iyo inokubata ukatopinda mukati wakatogadzira mapepa ekuti unonyura, unoziva ukaenda pabhodha paya pane mapurisa akawanda anokunyudza futi nekuti chero ukada kuvhaira vanokubata. Wabatwa neve immigration, unonzwa immigration iva vanokubata kupinza mukati. Saka ini chikumbiro changu ndichotomboti wasungwa mapurisa akusunga zvine mhosva yako yawakaenda kana nayo mumatare, kana kuti wasungwa zviya zvekwamambo zviri kuenda kwamambo, nyaya yobva inokubata kwamambo ikoko. Ini chikumbiro changu hachina mbonyakura kana chanyati inde nechimwe chikumbiro chekuti mapurisa ka nevematare vanozonotonga munhu kuti ngaagare mukati. Tongokumbira maZimbabwe kuti kana munhu mukamusunga kuti ngaagare mukati akanzi ane mhosva inogarisa munhu mukati, tokumbirawo dare neve mapurisa neve correction service ngatipe munhu yauya mukanaka takamubata kudaro toenda naye paDenpark onotora zvitsapo zvake zvimwe zvanenge achida kuti zvichengetedzeke. Munoziva kuti zvimwe zvinhu zviri kuzofa. Kune umwe munhu anenge ane madhiraivha ake, anenge ane makombiyuta, anenge ane zvimwe information yakakosha yakudidi yekuti unenge uchitogadzirawo nyika uchitoweredhawo nyika kuti iite sei. Iwo zvino zvanaka kuti ikoko kujere kwacho kune zvidzidzo zviri kuitwa kujere, unogona kunge une chipo chako chawakabva nacho panze chekuvaka kana chekudii handiti, unongotora maturusi ako oenda nawo. Kana uri muprofita unotora magemenzi ako uya paneyo ndiraitwa kutsvaka, unotora magemenzi ako, unotora zvinhu zvako zvese handiti, woenda nazvo kujere handiti, zvonochengetwa ikoko. Kwete unodzoka wosvika wobvunza kuti ko hard drive riri pai, unzi hard drive ndo ichi ichocho, unzi hard drive rinoiswa pakombiyuta, unzi chandakaona chichitambiswa nevana icho takatochirasa isu, chaikatotambiswa naSuzi akazonochikanda mumapiripiti. Saka ndo chichemo chatinacho chete icho kuti aiyo icho chinyorei pamutemo webumbiro kuti aiyo munhu akakanganisazve handi achanogadzirisawo nhinge muna. Pane zvimwe zvezvakakosha zvekuti munhu anodzoka achiona pasina.
ndozvakafanira kuti unenge une matombo ako kana uri mukorokoza handiti unenge une matombo ako mamwe aunenge wakachengeta padhini. Matombo iyaya uri kuroja handiti twakuonesana ukanotonga iwe kuti watongerwa 3 years mujeri matombo yacho chamaona aripo here bozi mukadzi achabvapo kaobaya. Saka tiringokumbira kuti ngatipaone ipapo apo munhu ngatore tutsapo twake chero toti mamusungira munhu kuti akaba handiti kana akaitoenda kukoti kanzi chashayikwa akutonopika kuti wachishayiwa kana wachiwana wobvisirwa handiti. Saka murege anozvitora zvitsapo zvacho izvo azviise pakanaka kana achipinda nazvo mujeri ngazvipinde mujeri. Zvinobatsira nyika izvozvo zvinobatsira vanhu amukuona nyaya dzacho. Saka ndo chichemo changu kuti aiwa vamwe vanenge vane mastudio vamwe vanenge vane chichi zvinhu zvokuti izvo vakawana zvadhistoroiwa haazvikwanisi kuzvirikavha mazvibata aiwa ndokutendai veZimbabwe Public Police neCorrection Service nemakoti nevechi zvese vanzi vanochengetedza vanhu nemagadhi kunyanya magadhi futi muri mapurisa magadhi ukaona uchiti gadhi asi mupurisa uchimudherera kaiko zvinonnosungwa